last time I got a cash back. But my dad is supposed to we are on a system of what then you are much on my cards last the first time. At Matanga, then you should call cash back. So now it's up to you to check up away. Next time kana vakuya vanogogoza makadzi avo dzinokochi akaunzawo vanhu vake iye tinonomira bosman matimbo tinobazi rinofamba everyday ende tinotumira nekutakura vanhu zuva rega rega unokwanisa kuunza zvinhu zvenyu kanapa everyday tichienda oro anenge ada kukwira bhazi tinotakura vanhu everyday zuva rega rega everyday kubva kuno same time nguva dzinosimuka nevuno nguva